Welcome to T-Fair Files TV. Chikonzero chakaita kuti mavideo amadzimai Emily atenderere all over social media tazochiwana inyaya yekuti madzimai Emily vakambodanana nemumwe murume anonzi Madzibaba Tapio akarwadziwa pavakarambana. Madzimai vari kuti vaidyiwa mari nemurume uyu saka vakamuramba. Makadi madzibaba nemadzimai. Ndauyawo panapa pane nyaya iri kutenderera yanhingirini. Musikana uyu Emily. Muzasi vanhu ukatiroziva vanhu vakawanda. Tinogona kuzotsvaga chintinzwisisi nokuti pamba pacho sevanhu vanonamata tinenge takushaya kuti chii kuti munhu anosvika pakuzvitora mavidhiyo obva azviposta kuti tisekwe here kana kuti zvirambe sei. Saka chaitika ndechoti ndazonyatsobvunza nyaya iyi. Ndoda kuti muteere nyaya iri panapa iri kuita kuti mavidhiyo aya atenderera. Madzimai Emily ava vane munhu wakadanana naye, munhu uyu muprofiti. Vidhiyo ramakaona rakatendera chinzi please usazodana waprofiti kana kupa muprofiti mari. She was very 100% correct. Chakatika ndechekuti akadanana nemunhu muprofiti. Ndiko kusendera mapics acho. Akadanana nemunhu muprofiti, vadanana hanya yacho yakakura zvayo, but asina kuirondedzera yese mumanzwisisiro andakaita nemaudziro andakaitwa. Vakadanana vanhu ava, vadanana zvechimanikidzo, asi zvinhu zvacho izvozvo zvaibva neku UK. Chinhu chakada ndechekuti vadanana nemunhu uyu, pane muprofiti ari ku-UK akaita kuti vanhu vako vaite sei vadanane, but zviri zvechimanikidzo kusvika vazodanana. Vadanana vakazenge vakunetsana, vakanetsana big time, kupedzesera vazotadza futa sei kunzwanana. Vagara muprofiti uyu akaita kuti vambosangana wewe, akabva azoita kuti vasangane futi. But muprofiti wacho munotomuziva, ndiwe Mamborodhi, anonzi Mamborodhi ndiwo vakaita kuti vanhu vadanana. Saka mwana uyu arikutaura kuti inini ndakazotaka kurohwa mari, akadyirwa mari achiitirwa zviprofiti zvokuda kuendeswa zvonzi ndira kuenda kunouraya hwai kwakati, todzoka warewa nen'anga iri kuMalawi, ziti Malawi or Zambia, I don't know whatever, ndakukanganwa nyika yacho yaitaurwa ipapapo. Achidyirwa mari kuti achitiro chakati, takuita sei zveshe zvechirevi, munongoziva skillful. Ndomadyirwa aitwa mari. Saka akazozoona kuti no apa pana lafu ndiri kudyirwa mari, bozofuchi kuti vatange kudanana namambo ava, vakatanga kudanana through iri nyaya yemuprofiti angaita sanga vasanganisa. But mwana ndobva azozoona kuti ndiri kudyirwa mari. Aona ndiri kudyirwa mari ndobva azosiyana namambo ava. But paakasiyana namambo akambenge atumira foni. Foni iyi ari kuti iye ndiwo yanga ine mavidhiyo iwayo ari kusekulata. Saka panga paine mavidhiyo ari sekulata ari kuti akadhilita zvinhu, but kubhini haana kudhilita. Saka mabudira kuti nyaya iyi, pane munhu akanzwa mambo ava achitaura kuti aiwa no ndira kumupedzera bosi arifamba achinditaura. Chakaita kuti mambo ava arifamba achinditaura, mwana uyu paakaisa vidhiyo rakaiti usadana nemuprofiti kana kumupa mari, aitoisawo vidhiyo nenyaya dzimwewo dzaitoitwa paari dzauya nevamwe vanhu vangani nyaya dzavo, kwete nyaya yekuti iye akadana namambo, nokuti mambo ava muprofiti vanamata vari kuno kuZimbabwe unoku. Saka mambo ava vakabva vafungidzira kuti ndivo vari kutaurwa nokuti panga paine nyaya, vangagara vachiita vachinetsana nokuti vakambodanana vakadzokerana. Handiti but mwana uyu achita kuti haini chisiyana ina handichada kuti asi kudanana nemi. Saka mambo ndivo vakazotora mavidhiyo aya vakatumira vanhu, but zvinhu izvi vakazviita vachiwirirana. Papa vakatopana, vakatumira foni yakauya kwavari, ispektoti akatenga foni akavapa, kuti foni yaishandisa akavapa, anomunzisa. But foni ndiyo yaive nezvinhu izvi. Ari kutaura kuti iye hakuna imwe foni yaive nezvinhu kunze kwefoni iyoyo. Ndo zvinhu zvakaita sei izvakaitika. Saka pane vanhu vakasera kuti aya no, mambo vakati kuti aiwa no, akaramba achitoita zvaari kuita zvokuramba achitaura, ndira kuramba ndichita sei ndichimubudisa nditone zvimwe zvinhu futi. Zvaari kutaura iye nekunzwisa kuti foni yangu iyo yandakavapa ndo yaive nezvinhu izvi. Ndo nyaya iri kuitika. Imi makacherechedza makaona, munotoona kutoti imimi Zim Celeb inotoda mari kuti zvinhu zvako zvitese zvipostwe, which means kuti ndo zvinhu zviri kuitika izvozvo. Saka tati kutaurirei kuti munzwisise zvinhu zviripo. Pane nyaya dzakawanda dziri panyaya iyoyi dzasiri kukwanisa kuti nditaure, asi ndichingokuudzai kuti no, imimika nzwisisai zvinhu zviri kutoitika apa, kuti nyaya iyi inotiwa nemunhu chaiye ari kutoikonzeresa.
Saka chinhu chandinoda kukuudzai misi wapostori, potai muchitsiurana. Mukadana nemunhu kana ukazorambwa, usazovheneka mukabitanesi so. Ukadana nemunhu makarambana, kana mamune mafotos mese, kana mamune mamwe mamessages ari dhipa ekuti haakwanisi kuti asi kusvika pavanhu, bvuma defeat. Kana warambwa, bvuma defeat. Ungave mukomana ukarambwa, ungave musikana ukarambwa, bvuma defeat. Kwete kuzosvika pakuzonyadzisana kana mumasocial media. Iwe uri mupostori, mese muri wapostori. Zvinosekesa iwewe, zvinosekesa iye, zvinosekesa neni kana newe. Tese tinosekwa. Izvi tikusekwa nenyika. Ndo mamiriro akaita nyaya iyi. Ndikuendere mafotos acho muone munzwisise. Mambo ivava inini ndakatombwa isiro zvakumeseja vana kuda kundiresponda ndichida nditaurawo navo. I'm sure mazvinzwira mega nyaya kwairi kubva nekwairi kuenda. Most of the time nyaya idzi dzinongoitika muZimbabwe, anenge aripo anenge achirwadziwa kuti arambiwa asingadi kuti arambiwa. Handizivi gatinoti kudii, asi nyaya iripo mangozvinzwira mega. Madzimai vari kuti vaidyiwa mari nemurume, saka vakati havachamudi, iye akabva alikisa zvese.